Wakati kumusha kwako na msukuru wangu. Ndapata bauta sia kuri nani miri ndio ngorwadza. Ndikuona hapo ukara na side unaona ukara. Ndikuona ukara nilipio kwa sogara. Alikwanise ba sego. Zinara kubali wa ndio nilichati. Ndara kubere kwa ndire kuchilichati yere. Nilichati. Kotonga mwana kuti dati goche chimba mwana kuti gochera. Nickname. Sapa wa gochera ka. Wa gochera ka. Kumusha ndekupi mkweli. Kumusha wako ndekupi na. Shamba kwa bushu. Sabu wani. Mkano. Ha? Sabu mkano chief bushu. Sabu mkano chief bushu. Shawari. Ndoko hava. Ndako Beatrice. Hapo ndo kala Beatrice. Ndinga kuyangane mzukuru ndikuona tupira kuweka mayoni matenda livulidade. Asi wakwatama pansi, wakwatama kunyinji. Leo kutarisa mzukuru ndikuona muviri wako uzere neurwere hongu ichokwadi urikurwara usumutano. Asi ndaona wadzungaira kwazvo watambura waenda kwakawanda kuchitsvaga kubatsirwa asi dambudziko reurwere hurimuropa rako hausi kupera. Ina ndamboonana? Ini newe takamboonana here? Sari tamboonana sewa. Udadziva tatu kuti kuna tatu. Wakaziva sei kuti kuna sekuru tatu? Takaudzwa nababa. Agera apa ndio vauya neni. Apa ngana ngani yako yana masiku. Iko zvino ndakatarisisa muzukuru ndikuona kuti urwere hwakaona hausi manje wawe kare. Shokwadi. Azikuona tudachitika? Asi chicherechedza uone zvakaitika muzukuru. Zvindira yamba kubwera kumaturo kwako. Usati watanga kurwara, zvakatanga zvauya kuhope kwako. Udagona. Wakarara. Shokwadi. Akukuza zvinhu zvaichitika. Ndoda kukutsanangurira zvakaitika. Ushena mkazi. Abona mkazi so? Handina mkazi. Ndakukuza ushena mkazi. Ndoda kukuudza uchiri nemukadzi. Wewe una masiko kuti waiti ukagona so? Une mimwe misi yawaiti ukarara kudai izvi? Waiti ukapepuka kana pakati pausiku? Waiti ukapepuka pakati peusiku? Pata mkazi waona akaita kuoma kuti angati kadanda. Waiti ukabata mukadzi wako kana kuguma munzwa akaoma kuita sechitanda cheuni chaizvo? Shokwadi sewa. Chadini? Ichokwadi. Shokwadi. Waito tsvaga uribatsiro kuna Mwari uchiti imeona zvomukachiita pana zvandikuona usiku asi eudazacha antu pada kuuza kuti wakupuma ukazoro ndipo wakaita break. Zvekuti iwewe waitombo kuvanhu uchitomboudza vanhu dambudziko rekuti kune mukadzi wangu zvinondodii, wasvika mwana wazokuti iwo zvakutaura zvikezvi unozobatwa nemhosva yekuita seuri kunanga mukadzi wako uroyi. Kubva ipapo ndipo kwazotanga kuita dambudziko. Shokwadi. Shokwadi sewa. Zvinapo ndikangana tupi yako yese ina maronda. Iko zvinozvi ndakacherechedza miri yako yese ine maronda ega. Shokwadi sewa. Apa Kumagara una maronda? Kumagara kutadza kugara zvakanaka kwakuita une maronda akayo Kumagara. Shokwadi sewa. Yari papo ntoni. Yati papi maronda edu tuyaone. Kuda kuyaona titaridze. Chari zako msukuru sununguka rega kunyara. Aiwa ndinyare ndinyare. Jamu nuvara. Zvakanaka pfeka hapo maronda akutawa. Anobuda mvura? Anobuda mvura ere maronda? Anobuda. Ita submira. Shiri! Sekuru Shiri! Uyakumuna? Mfuna tuyangiwe apanogadzira mushonga. Ndoti uratidze mukomana womushonga muzukuru anoshanda nemushonga hapana kugadzira. Pfeka nafuti? Pfeka nafuti mukomana womushonga anazokona. Uratidze? Ndaona. Yeah. Pari zvino tongwisa mvura utanga ageza. Mushonga wacho tomuda kuisa urunyoro ngatanga umwachida kuti ageze nawo. Ageze nawo. Zomisa. Uyo kusvika kudai chi?
aita nguva yakareba achitsvaga kubatsirwa chaya kubatsirwa rega ndive ndatoita mvura atogeza izvo unoona anoona ngati madhirama kana kugadzira asi unoona vazukuru vamwe vanhu kana vachiona mavhidhiyo edu atinoburisa vanoona vachitoita madhirama kana toita zvinhu zvekugadzira. Chandaitira kuti upfeke nure? Chandaitira kuti muzukuru wangu apfeke nure. Kuti mukuona munyatsoona kuti vanhu vawara. Chaitira kuti vanhu vose vari kufolowa vaone vagutsikane kuti chokwadi pano zvatinoita ndezvechokwadi. Tinosangana vanhu vane matambudziko sedambudziko rine muzukuru ende tirikuda kutomurapa apore. Vanhu munatse kuona kuti atiite zvemadhirama. Kana murapa Joana munhu waiziva ndezvaraita. Kana muzukuru pauya nemukomana uya naye murwere waiziva ndezvaari. Aiwa zvisizo. Arangoza kuti ndakwara. Akangokuudza kuti ndakwara chete anokutaridza. Mese ni mwapo. Mwapo toni. Toni muri mwapo mama. Apinura kumisha mushe kuti udimbora. Yetu dzikirezi. Musumudza kuti kutanga. Chinde bane chipiri toni. Tendera ni mama. Tendera ite. Eish. Alright. Pega kwembe. Waimbofamba kupi nakupi uchiudzwa kuti urwere kensa chani. Waimbofamba kwese waisiudzwa kuti urwere uri kukutambudza uri kensa, vamwe tikutaurawo zvakasiyana siyana handizvo. Mukwana munamato awaja mishonga nemuteuro iyi waja yakawanda. Nemapirisi ndanienda nawo. Kana majekiseni apa pfungwa dzako unombosvika kufunga kuti pomwari vanditora zvavo. Zvekuti imwe nguva unomusvika mumbatso unofunga kuti dai mwari vamonditora zvavo ndapa. Chokwadi asekuru. Ndashushikana ndashupika. Ndakufuna kukutandisa. Ndakadya chikafu achigare mudomo. Kudada? Ndakadya. Chikafu achigare mudomo munenge muchirwadza. Saka ukadya unofana kuchaya? Ndongochaya. Kana vapedza ndagadzira mvura yacho mushonga cho unwaya munhu. Unochaya nakurutsa? Ane chingochaya chete. Inini ndine tasvo. Wambosangana tasvo? Zvinoinzvonzi sekuru tasvo wambosangana kari nene. Asati ambosangana nemusekuru. Zvinoda kuyangisa kuti ine panyaya dzaufiti dzakurosiwa idzi kuti ndiri mvindo. Fara kuti nhasi zvawasangana neni ndoda kukuratidza kuti urwere hwako ndoda kuhurapa upere, uye ndokuratidza kuti urwere hwako huroyiwa ukawo ndiri nyanzvi pahuri ndinohugona. Ukonayo mukadzi wako orasiyana naye ari fiti. Mukadzi wako wawakasiyana naye anga ari muroyi wazvinzwa? Apa rokoni? Iko zvino ari kumba kwavo. Usati warambana naye chani chaiita usiku? Usati warambana nawe chii chaiita usiku? Ndeyo kuti ndakambata ainekerekena aiomarara paakazondichemera ndopandakazobvumawo pane kudhiwa akazvinzwa wakamuka tikati inzwai munzwe zvamairamba zvizvo kuti mukadzi anorana one side achioma. Airana one side? Anenge akaoma kuti ga panenge pasina munhu. Zvekuti wakamubata so maoko angu aipesera kurwadza. Aitozopinduka kunze kwachena. Panenge adzoka. Saka adachema mhando ngani dzosvika 5. Akachema chikurisa mhando ngani dzemasi 5. Adachema ngati zizi. Akatanga kuchema ngezizi. Akachema ngati bere. Akachema tebere. Akachema ngati onini chitani. Chimboita kozi ngwauzanzwa nokuboita. Uona mkazi wako kana twamuramba. Tenda unzo muzukuru. Mukadzi wako panga uchinaye usati wamuramba. Udatomboita mawitness kuenda pa next door kuti ime. Zvondikona mba mangu usati wawara zvaizvo kuita.
uchienda mawitness zvandikuona pamangume azvisikuita chokwadi seko pangosati warwara wakatomboenda kuvavakidzani utombotsvaga vapupuriri kuti zvandiri kuona mukati memba yangu mazvinomira zvakanaka chokwadi dzamarate kusvika vanhu kuzouya mukadzi wako achichema usiku zimara mumwe musi mukadzi wako achichema machemero asinganzwisisike usiku vamwe vanhu vakatozouya akachema chani nenyani aichema inge chine akatanga hwezisi akaita ubere akaita ukiti akaita ugava akaita wembwa saka padachema pane vananga wada mutsa here kuti uya munhu zvikuitiro vakidzana ndaigara navo imwe romo ndo vakamuka achiti pamwe ndindi kuchema ndokurwadziwa wakati gochera ndokurwadziwa ndikati aiwa ndizi ndokurwadziwa yamuonechi mangwana munozondirambira yamunozvikuita munhu ndopawakamuka akaumira padhoo akavanzwa chikadzi muzonungutsa kati handikwanisi kumuzonungutsa mamuri murima ndopawakavha nekekena vavateerera vazoenda zvavo akachichema tawas achichema achichema achichinya masaundi ramodzokera paimbwa imbwa chema vanozviita imbwa ndozvita chimwa maunje zve bera achita ziza akatanga kuziza kuti ndatomboshata simba mapinda ziziro ndopanazonzwara kumakumbo nokuti pandakatanga kukumburina kuti munhu akurara akaomara ndopakatiza manje akurara kumakumbo kwangu manje achinibata makumbo kokubatire makumbo zvikanzayo takuudza kuti makasa musoro kupi nanhasi makumbo angu anorwadza manje ino atange chiveve achibaya achipisa aikubata aindibata achema ngeriketsi ndwazoti ipapo ndipakwazoti andichakwanisa kugara naye akavhatiza wega makusena achakatomuka asipo akazodzoka vandinogara nao panexido vakutoudza shamwari yake kuti tairambira murume uyu kuti mukadzi akanozviita asi tidhasi tazozvani tazozvionera tega aita zvakati iye akatozodzoka zuva rabuda akutoudzwa kanzi saka mutananda anorohwe here zvakanzi aiwa ndizvizvi zvati kutaura singasi ndizvo waita chete usiku zvisati mwaoko ari kurwara apa angaita chimwe chikomba kumazuzevha kwati tukweva green ndokwakaita chikomba akakutiza achitakana makuseni aidzoka manheru achina kuchikomba ndadya chikafu chanenge abika ndaitosvika ndiri kusanga kuti chichaya chete ndaiswera ndichichaya saka parero pausvika kwatasvirero utarisa kuti zviite sei saka zuva ranhasi pauya munomudarira sekuru tasvo chikumbiro chako nezvauri kutarisira kuti zviitike pauri chii sekuru ndayazopona ndito semunhu ndishande ndatambura nhama yandinaya ndaona ihombe hapana chandinowana kana chikafu ndinoda kuchengetiona mai vangu vakura vakandipo shuga vakandipo sipo zvaunenge wana ndizvaunondipa saka ndinoda kuti ndizvishandirewo ndega kana zviri zvirwere zvake zvidzosere kwaari ambudza kuti zvinorwadza makore andakarwadziwawo haya andiwandira iye achitawo achibatawo mari akana umbondiona hapana kundiona waanombondiita ngazvidzokere kwaari zvimurwadziwo semurwadzira ndakaita ndipiro muzukuru wandecho anzi nasekuru tichakupawo mari inoita $100 ubatsirike kutenga chikafu handiti kana panguva yako yokurwara iwo iyi sekuru vachisipa kukurapa handiti kamuziona iwo waitofunika kuisa mari mumatare hanzi nasekuru waitofanirwa kunge uchitobhadhara mari mumatare asi nekuda kwekondisheni yako yauri sekuru vachakurapa pachena uye sekuru vachakupa mari ukwanise kuwana chikafu nekubatsirika panguva yavo yauchashandisa mushonga kusvika wapona ndizvo kamuziona kana mankora uchapasiwa panza apa ukashandisa 7 days panza apa uchapiwa mushonga uchashandisa for 7 days timboona ndizosvika papona then toona kupera kwe7 days unenge wamira sei zvakanaka
imara pana munangana fara vakomana sekuru pane mumwe yani shoko kana chekuda kutaura uni muzukuru mari makore mangani baba muchirwara 5 years 5 years ndakutopinda rechi 6 zvakatanga sei zvakatanga tabajesi maina mushure mekuti nani ndaiti ndakamubata ndichishanda ndakabva kubasa ndakasvika pamasi munhu endanoita nokufudza mombe aingoripo chikafu ndodya ndopinda mbandoro andoti mwangu namuna mutandara kutoyambuka rodi dzimba dzadzakatarisana pandakatangomubatawo kuti adzoka kaipako ndaipepuka usiku nomubata ndaona munhu akaoma kuti ndokwazvangotangirawo ipapo asi kumashure uku maitombogara semukadzi nemurume muchachita bonde mukadzi nemurume makazombozvifambira kuti munzwe kuti dambudziko rine mudzimai wangu chii kumaprofita akairamba kuenda ndaiti kamutande kumaprofita airamba asi ndakamutande kuchivanhu ndokwaida nekuti aintaura kuti mishonga ide kuna kuipinga kana hama dzako undodzipinga kuti dzisakuchekona nhasi hama dzangu ishoma dzinofunga nezvangu ndaitapuwa mushonga ndiyaindizora kung'anga ikoko unzwa kurwadza chete asi hapana chaifamba kumaprofita makamboenda ndakaenda baba vaibata chii vaibata iyi vaiti mukadzi usadzokera nenaye wakadzokera naye taona gomba pamberi pavo handisadzokera naye taona gomba anga aine shairi vaita anoita nezvii aita anoita nezveuroi pane mishonga yakasirwa namai vake zvinhu zvakasirwa namai vake ndo zvaakushandisira pauri saka makazosiyana nezvinezvi akatitauri kunditiza ndiri pamubhedha uchipatara hana kuti angotera 1 day ndakatozonzwa kuti autokumurume vabereki vamai angu ndopakandoti vakambogara neni muharare maifriji saka baipo pamunazombotaura mese tangosangana pauri titokutaura tese achiti murume wangu atidzokerane ndikati ashaita ezvanditotombotumira shokoti ndauye nehembe dzavo ndatutumire hembe kana takwanise kuya nadzo ndiwachi ndozvekatotodaka pandogara ndotodaka papurazi pavo kubhitisi panonzi panengo ane murume ipapo angota zvichifambi kwangaenda kwachakadzingiwa futi hameno zvaangaitawo ikoko pamwe angakuomawo futi akadzingaanogona kuyakona nengwadzo asikazive zvangu handita neane nharo handaiti pamaiti zvichivanhu handina asi ukatsvaka udziwana ndakaenda ndakatsvaga ndodziwana tsvaga ukadziwana kuti pasina namba chokwadi imi mungonoda here kuti auye mudare masekuru ani ndotoda kuti chibvundoke nekuti ndarwadziwa ndeshungu dzekushandawo ndichibatawo pfuma ndichidyawo ndichitengawo zvandinoda kati zvakuzvirikuramba ndototendawo babava ndasina kuona babava ndaiga ichishungurudzika mukati memoyo ndofunga moyo umboti bhika ndife zvangu asi baba vaindidzoredza kuti noba mwanangu zvinonaka ndichafamba newe svika vanditumira mari nezuro kuti ndiuye kuno vakati handeina saziti ndikuya kuno nakuti wakitiri musaga zvanzi pinda mota mutende ndazonzwa ndamhoroti zvanzi ariwa kwautikuenda newe mwanangu uchanopona ndatakunzwa nangu kuvhurika kati sho baba vatarudo neni hama dzangu dzakatadza handina hama yakafamba neni kana muprofita kana mung'anga chero pati asi baba nerudo rwavo aiwa ndinotenda kwaai hama dzenyu ndofunga dzakafuratidzwa naiyo wamaimbogara nayo imi mune foni here baba handina hamuna handina hapana handichibvunza kuitira kuti zvichida pane vamwe vane matrauza havasisapfeke kudzimba uko tichatsvaga nhamba yatichaisa apa handitika tichatsvaga nhamba yatichaisa apa ndinovapa nhamba dzandakakutsvagisa idzidzi toisa ipapo kuti kuti pane vamwe vane hembe dzavasiri kupfeka pane vamwe vari kurasa chikafu chiri kuora mudzimba dambudziko renyu raonekwa kusvika tateguru vatozoona kuti rega ndikupewo chekusanobata
Satoziva kuti maZimbabweans vanhu vane rudo vokufonera vachikuti aiwawo uya mutore mbatya idzi kuti muri papi ndiyo zokusiyiraiwo matrauza handisapfeka handiti izvezvi tiri kuona muri kuradzikana baba hatinganyanya kutaura zvakawanda takumirira kuti sekuru vokurapai vakurapai maakunyatsogona kugara nemagadziko enyaya mozonyatsotanga kutipa nhoroondo chaiyo chaiyo ndikuona kuti kana voisi renyu mukuita rekutodhonza nekuti muri kurwadziwa zvisingaiti rutivi rwakarerekerana napo hatosamuka atonzwa kuzwadzo runogadziriro kugara navo varutivi kupurazi wacho vanogara vega vanogara vega kana mvura anovacherera mvura yapana ndakavatsvaga ini ndaitoita zvekutoti vanhu vaitoti aendai mega vamwe vanenge vaitofunza mumwe afu makafa vatodongoreratifambira kwakachazondiona nanhasi rudo rwavachiri narwo aiwa mukoma wavo akavarama ndakadzingwa nemukoma wangu aiwa zvinoita regai pa 7 days nekupera nekusvika mid November apo regai tipe sekuru mukana toda kuti muzogara muchipupura ipapa kuti pamaendoona musi wandakauya uyoyi zvinhu zvaa zvakaoma ende tiri kuzvionako zvakaita zvakaoma handitika aiwa aiwa tinotenda regai tikusiyire kuti tirambe tichitaura naye wakaoma tatenda sekuru